Osmania World. Domingos so them there. Back shades, I forget we are there. That ain't a real. Wakunditora iwe only sapasaiti shida kundikumbira mari yepaindi manje pati iyi wangu ndeye majainzi zvikukwereta nhasi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time aya mabiko stress free vangatiudza zvipiko vatipekani posi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time tine mabiko stress free vangatiudza zvipiko ndina mukoma wangu ninja boisi pano tudafara dakufarisa kutakwa zvekupushwa mbara uya nemabhebhe iripo savhana vasingamwe savhana vapeigwarana uya dhakwa akupaisa mbate anokumura brugwa totaipinonwa isina kudya security musecha tiri hatingasiwese tiri pamariro kufara party time aya mabiko stress free vangatiudza zvipiko vatipekani posi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time tine mabiko stress free vangatiudza zvipiko ndina mukoma wangu ninja party time izvi chatoda kufara tombodzinga nhamo nerugare totandara mafomfu hatidi medzi dzacho munonyanya negengzi asina plani ndati ime muchakwara ndarasa magigira dzakumba handidzoke zviri zvohwa wangu kaini handigopei 90 minutes mubhawa handibude tiri mapati animoka tinovhura hombe hatingasiwese tiri pamariro kufara party time aya mabiko stress free vangatiudza zvipiko vatipekani posi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time tine mabiko stress free vangatiudza zvipiko ndina mukoma wangu ninja hatingasiwese tiri pamariro kufara party time aya mabiko stress free vangatiudza zvipiko vatipekani posi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time tine mabiko stress free vangatiudza zvipiko ndina mukoma wangu ninja boisi pano tudafara dakufarisa kutakwa zvekupushwa mbara uya nemabhebhe iripo savhana vasingamwe savhana vapeigwarana wakunditora iwe only sapasaiti uchida kundikumbira mari yepaindi manje pati iyi wangu ndeye majainzi zvikukwereta nhasi hatingasiwese tiri pamariro kufara party time aya mabiko stress free vangatiudza zvipiko vatipekani posi Osmania